Nyama ipi? Yoyo. Katotara nyono kongana pala patukutara nyama ipi? Yoyo. Tukutara ya mombe ere? Yoyo. Tukutara ya mbuzi ere? Yoyo. Kunyange sazo upenyewe nyama mbuzi uru mrobo. Asipano patulipana patukutara se upenyewe nyama ipi? Yoyo. Nekutuwa no asikiria ni kutoka, nekutika. Asikiria waka sinura, walikutaka upenyu. Yoyo. Asipira penda South Africa, nukunyika tirikure. Kune zimwe zisinga zikamwe dzekutukanzwa zita racho unotofunduka kuti hoye yakupanyika pane nyika yakadaro usiwana muZimbabwe nari ikoko kutsvaka upenyu sizwa i secret iripo manje pa upenyu nokuti upenyu hwenyama huri muropa. Amen. Upenyu hwenyama huri muropa. Katotaura upenyu hapa achiri kusara. Nemari yacho yaunotsvaka irimo imomo. Neutano waunotsvaka urimo imomo. Nama zisauri wabu taone asinga honi harimu imomo. Amen. Simwe sipiko. Na wanawari kutaza kuchikoro zirimu imomo muropa imomo umondo maziri mazaka iskwa. Amen. Na mngari. Mngari anambo sikira kubandu kutu watambu tige panika. Amen. Mngari une rudo kudarika wandu ese. Amen. Unoda wandu ose. Zini zese zakasika panika waka zitira kuti zitire zakanaka munu akasika nemufananidzo wake. Afrika yetu. Mutumwa akati Mwari unotida kudarika zvatinofunga. Amen. Wakagadzira kuti pakudarika zvatinotarisira. Amen. Afrika yetu. Asi Satani auya mbavha. Wakaziva kuti upenyu wavanhu huri muropa. Ndo pakasvika akasvibisa ropa. Saka unonzwa Paulo achiti kubva pakuberekwa kwedu kubva kuna Adamu. Takaberekwa nembereko yezvivi. Tirikutaurwa chi iropa. Nakuti kutadza kwakaita Adam kwakasvibisa ropa. Ropa ndo rakasviba. Ropa ndo rakaunza madhimoni. Anogara muropa. Ndo rakaunza satanizimu. Inogara muropa. Ndo rakaunza uroi. Unogara muropa. Ndo rakaunza upombwe. Unogara muropa. Afrika yedu. Zvino Jesu wazviona ari kudenga. Akati hapana chimwe chavangaite baba vanhu ava. Onai vatambudzika. Vaitsa nepese pavanogona kuti vabaire zvibairo kureva ropa vaingodeura ropa rezvipfuwo Afrika yedu. Amen. Vaingodeura ropa rechi rezvipfuwo. Ndakati ndiri kuverenga Bhaibheri so ndikanzwa kuti oh chotaura rusi rurimi vazhinji vakabvunzwa kuti chii chotaurisa muromo vanoti muromo muromo ndo unotaura asi ndakanzwa kuti chotaura iropa. Nekuti upenyu hwenyama huri muropa. Rikangomira kufamba hapana rurimi runotaura. Nyama inowora. Kana ropa rangomira kufamba ngatinzwisei tinokufambirana. Pamusoro peropa iri kuti urege kuritisa. Watiza upenyu. Watiza kusunungurwa kwevana vako. Waroya mhuri yese. Kana ukatiza ropa iri. Afrika yedu. Satani murevi wenhema. Kana akambozviita kumapembe nhasi wairasa. Kana akambozviita ndari kure nhasi waidii. Afrika yedu. Verenga zvino. Nokuti upenyu hwenyama huri muropa. Yes. Ndakakupa iro paaritari. Panguva yakare ndakatokupa iro paaritari. Afrika yedu. Hati kuti mudi. Kuti riyananisire mweya yenyu. Kuti ropa iroro riyananisire mweya yenyu. Roya nani sasei kana risingatauri. Choya nani sandi chotaura. Jesu aditi wakauya muya nani so ichai. Nokuti anotireverera kuna babaka. Nenzira yekudi yokutaura. Kuti akatadza. Yes akatadza. Asi ndo zvandakarovererwa kababa. Ndo zvakairira ropa ramu. Hongu akatuka. Hongu akarova. Hongu akatsamwa. Hongu akaita upombwe. Hongu akauraya. Hongu anovenga. Asi kana zvandakafira. Ndo zvakairira ropa rangu. Iro ropa radanidzira Afrika yedu. Nokuti Kaini auraya Abel. Jehovha ndokubva mubvunza zvikanzi naiwe Kaini. Komununa wako Abere uipiko. Zvikanzi munokundifunza seiko ndini muchengeti wake here. Zvikanzi ko wakaitire iko izozo. Genesis 4 verse 10 ndizvoka. Inofanira kuri 4 verse 10. Kautete 4 verse 10. Africa. Wakaitire iko izozo. Nokuti ropa ra Abere rinochema kwandiri. Amen. Panyika.
ropa rabe runochema kwa kwanjiri asi ropa rabe ruzari kuchema rukutsaka kutsivirwa mhosva yaro kuna Kaini musiyane weropa ra Jesu neropa remunhu ropa remunhu nokuti rakakorabutwa na Satan harifanani nera Jesu uno musiyane wacho romunhu kuti munhu avepo ropa rake rinobva kuna baba rotambidzwa na baba biologically I biology ndo zvairotaura ropa remwana rinobva kuna baba ribve kuna mai mai avau havana ropa ravanounza robva kunani na baba robva kuna baba zvino kana rakasviba sezvarakasviba iropa rakasviba riri kutambidzwa mwana rine mazana namazana rakarara mapanyika millions and millions of years ago before the atomic era Africa yedu riripo nokutadza kwaro rokotadziswa muna mazitate guru ako rikazotadza kune mamwe mazitate guru ako akateera rikatadziswa zvine madzibaba ako rikauya rikataburirwa kwauri rakaora rakasviba Africa yedu uri musituation yauri kwete nekuda kwako not by choice Africa yedu not willingly aiwa zvakango it's by default nemhaka yekuzvarwa nokuberekwa kwawakaberekwa nako Africa yedu Jesu akati vanhu vangarambe seiko panyika vachitambudzika nokuda kwemhosva dzakaparwa kare kare hakwete haisa asi zvingagoneka seiko nokuti ropa ravari kutambidzwa rine chakaipa kare zvikanzi nditumei ini baba ndiende kunovafira nokuti kunodiwa anobva kuno kudenga ane ropa risina kukoraputwa Africa yedu munoenda ichero mabata here imbodzaivhurewa munoenda neropa rebayana iro rwego pana tine ropa rebayana munoimba munoimba kani imbodzwa izvikurewa ndinokuzwaiwe ndoda kuenda papoint yangu komana Africa yedu nekuti hosiya achitaura anoti vanhu vanga vaparadzwa nokuda kushayiwa chii zivo Isaiah akazvipupurirazve akati pana Isaiah 5 verse 18 akati vanhu nokuti vanhu vangu vakatapwa nokuda kwokusaiziva vanhu vangu vakatapwa nokuda kwokusaiziva vakakudzwa pakati pavo vanoziya nenzara vazhinji zhinji vavo vanofane nyota Africa yedu amen Jesu achizvarwa amen Mwari wakaisa mweya wake mudumbu ra Maria akadzivira Josefa kuti arege kusangana na Maria kuti Josefa arege kutambidza ropa rakasviba mune chaizoberekwa achaizogona kubvira vari panyika Africa yedu amen Saka nokuda kwokuti kuti munhu avepo panofanira kuve neropa remurume Maria akaputirwa namweya mutsvene the Holy Spirit ndoyakatora responsibility yababa pakusikwa kwemwana Africa yedu Jesu akazvarwa asina kubva kuna baba kumurume kana nokuda kwemurume akabva kuna Mwari pakava nemwanakomana ane ropa idzva rakabva kudenga rinogara kudenga rakaburuka nomutumwa paro mwezva Africa Africa yedu pakuabva rofa risiri remombe kana rembudzi kana rehwai ndo rakauya naro Africa yedu Amen.